I made a decision. Ndikati, look, my friend, you choose what you want. Kana uchida ini, wondida nebasa rangu. Wakandiregedzesa basa rangu. Randakanga ndinaro. Randairarama zvakanaka. Ndichidya zvandoda. Iko zvinezvi, basa rangu rakura. Randiri kuita nemaoko. I'm always here. Pa veranda. Pako ndichisona. Kutaura kuti I'm the mother here. Saka chandakutadzira apa chi. Murume ya akapopota, akapenga, akadi. Ndikati, I think kalembe yacho ichipera ngaipere. For the first time in my life, ndakagumbuka zvakapfuurira to the extent yekuti ndakabudisa $1 ndikati shereni raka expire. Here is your shereni. It's now $1. Kana zvichipera ngazvipere. Akafunga kuti ndiri kunyeba. 3 days later, ndakapinda mutown, ndatanga kufamba nemabuildings. Ndichitsvaga pekuti ndosenzera papi, ndororamira papi. Then I just got into this building yakanzi Pollack House. That was the building yanga yakazara matailors. Ndobva ndangosvika ndikati asikana ini ndotosonawo. Ndiri kudawo pekusonera. Vakanditambira nemaoko mairi madzimai iwayo. Vakanditi, ayo, here is your corner. Chionewo zvokuita. But madzimai haana kuziva kuti mushini wandandinawo wanga usingashandi. Anina handina kuziva kuti mushini wandinawo wanga wakafa. So mushini wangu wakagadziriswa. Wagadziriswa, wakadzi vaibva wandipa umwe mushini wavo. Takutoita like semhuri. Wachindisapota tichishanda nemadzimai aya. Madzimai aya akasvika pakunditi, Asha, shungu yenyu ndei. Ndiye kuti ndinoda kuzova neshop. Vakatanga kundisapota ndichingosona, ndichiunganidza. Ndaisona, ndichiunganidza. Ndaisa mumamonaki. So why are you doing that? Ndikati ndine shungu yekuzoendawo kuno exhibita. So what do you mean kuti kuno exhibita? Ndikati kune trade fair. Kune agriculture show. Kune inonzi travel expo. Saka ndine shungu yekuzowanikwawo ndiri ipapo. Swanzi wow. Ndikati shuwa the next month yacho yakatera kwanga kuine trade fair. Ndakaenda ku trade fair. Zvese zvanandinazvo zvakatengwa zvikapera. Ndeo kubva ndadzoka ndobva ndatenga mamwe machira bva ndaunganidza. The other months later kwakauya agricultural show. Ndakabva ndaenda ndikatangawo kuonekwa. Ndobva ndatopedza ndakutoonekwawo nezvikoro chaizvo. Kusvikira ndakanga ndakuitira mauniform St. Ignatius. Ndakuitawo mauniforms eChurchill. Ndakuitawo mauniforms eMurewa Mission. So ipapo ndakabva ndatoti andichadzokera kumashure. So ndakabva ndaprepare the next month kwakanga kwakuya inonzi Travel Expo. Yakunzi mazuva ano Sanganai. Ndakaendawo kuSanganai. Ndasvika kuSanganai ndobva ndaonekwa navanonzi Vakarikoga Kaseke. Vakarikoga Kaseke vakasvikonditi, ko ndiani kwanoita izvi? Ndikati ndini. Zvanzi iwewe chaiye? Ndikati hongu. Zvikanzi wakazvidzidzira kupi? Ndikati kuchikoro kwataingodzidza plus it's something chakagara chingoriwo mandiri. Zvikanzi saka ukaita ndikakuti ita mashirts andinokwana. Ungatoaita? Ndikati hongu. Zvikanzi uye nemashirts musi wechipiri next week. 4 akasiyana. Zvechokwadi ndakaitawo mashirts. Ndobva ndaenda ndobva ndanovaratidza. He was so impressed with my work. Vakataura vakati, you're finishing. Your way of making clothes, I really like it. Handisati ndamboona munhu anosona mbatya zviri so neat. Zvandifadza. Zvikanzi ndakutokupa order tourism industry yese. I want to say ndopa ndakaita breakthrough. Ndakapuwa 185 mashirts order. Ndikapuwa about 120 outfits for ladies. Ndakanga ndisina account, company account, kana kungoti bank account chaiyo.
he assisted me to have a bank account. I remember very well that he assigned a accountant to our ainzi wamunyoro. She can go with this young girl ku CBZ munovhura account. Womoaudza ku CBZ kuti tiri kutoisa order kuti aone kutenga machira, aone kuita order yatamupa. Zveshuwa ndakavhurirwawo account, ndikatanga kuita maorders, ndikadeliverwo in time. He was so impressed nekudeliver kwangu nenguwa. From there handina kudzokera kumashure up to today. So ndaenda kuma exhibitions, ndakatanga kusangana kuona kuti vanhu vanotenga zvinhu zvangu kunyanya. I'll say VIP people. I'm talking of senior bankers, I'm talking of ministers, I'm talking of even presidents of other countries vanouya patai exhibit. Ndova ndati, how can I also make these my customers happy? Ndakaenda ku ZANU-PF headquarters, ndikanoti how do I get regalia of the ZANU-PF? Ndova ndatora ndati aiwa machira aya akazara, mamwe ndaitopuwawo mahara, mamwe ndaitenga, so vainditokatenga akadai mamwe tinokupawo. So ndakatanga kuexhibita regalia including ma-African shirts amuri kuona and everything else. So zita rangu nebusiness rangu rakabva razonyanya kukura pakutengesa regalia. Ndakatanga kuatenda even congress. So ndatanga inini kuchiatenda ma-congress avanoti ma-conferences. Ndini ndaita queue kudai yema-ministers, ma-members of parliament ese. Pandaiwa ndiri paita queue. Ndobva ndatoona kuti ko iri gap iri ndakatoriona kaende ndiri kutorarama nalo. So vamwe vanhu vese vakuita African attire oro vakuita regalia, vese I'm the pioneer in Zimbabwe wokusona regalia ndichidisplaya mushop vanhu vachiuya vachitenga. That's why if you notice even today most of my customers in VIP because of regalia yandotengesa, and nanhasi ndotengesa even national attire. I'm one of the people wokuti ndakafara zvokuti kuti Zimbabwe taane mucheka wedu. Chinhu chandaitoshuwirawo kuti dai Zimbabwe taidentifyika kwese kwatinoenda. Nebasa rangu iri ndakawaita an opportunity yekumbodenzwa in other countries to exhibit their national, or I'll say their agricultural shows dzenyika dzavo, their international expos. I've been to Indonesia, in Africa, and I will say almost every country I've been there. Saka chaizondinetsa ndechekuti how can I be identified as a Zimbabwean? So chinhu chakandifadza zvekuti taane jira redu. And if you ameno kana maitawo follow up kuti inini I'm one of those people wakato modeler and one of the chosen designers akakwirawo pastage nejira iri achisapota kuti pfungwa yaiswa mukati yakanakisa zvikuru. Chekutanga especially about gender violence, ini ndinoda kuti dai vanhu vagonawo kushandisa zvandakashandisa. Kuti ndakagadzika murume wangu apa ndikati honaika baba mwana, inini upenyu hwamakuda kuti ndirarame handihugone. Handizvo zvamakandiona ndiri. Ndinoshuwira kuti dai vanhu vechikadzi vagona kuzvininipisa sezvandakaita, moonesana nemumwe wako. Kana zvaramba zvaramba, hazvifanire kusvika pakuti dai izvozvo pamwe ndisina rimwe ziso kana kuti mazino ese andiri mawende. Ndakagona kuzvininipisa ndikazviisa pasi pemurume uyo nekuti akanga andiroora. So madzimai dai vagona one kuzvidzikisira, kuzvininipisa, wotaura nemumwe wako, zvikuru sei kana anga akuroora, it means anga akuremekedzawo. Then kana zvaramba, madzimai ese ndoda kuvakurudzira kuti hazvinei kuti une mari here, hazvinei kuti hauna here, mbatya chaidzo dzauinadzo muwardrobe unongonotengesawo waniwana pekutangira, wakutohodhawo nzungu. So hazvinei kuti uri kumusha, hazvinei kuti uri kutaundi, hazvinei kuti uri papi. Munhu dzidza kuti ndorarama sei
kuwacha chaiko mbatya mudzimba dzevanhu, uchikorobha dzimba dzevanhu, kwete chihure, kwete kuenda uchinoumburudzana nevana vadiki. Unoona mukadzi wezera rangu rineri, I'm above 50 now, ndoumburudzana chokwadi nemwana ane 22 years. Hamunyare here nhaye amai? Ko chiko chakupindai hunhu hwedu? Chimwe chezvinhu chinondibata zvakanyanya kuti vana vadiki vakudanana nevanhu vakuru, ivo vanhu vakuru vachidana nevana vadiki. Chirudzii? Hatizviremekedzei. Nyama yedu inokosha madzimai. Ngatinyare shuwa here kunzi momzi ndoiziva. Munozikanwa chiiko? Inzara here? Ko kana iri nzara maoko hamuna here? Hatishandei madzimai tirarame. Mabasa akawandisa ekuita. Kana kutsvaira chaimo muno mutaundi, munotsvaira mashopu evanhu wachikupa chouwiri uchitowana kuraramisa mhuri. Kune avo vose vari kuona mbatya dzangu, ndinowanikwa pa 60 Speak Avenue, Corner Speak na First Street, opposite Base Stores. Then kune vese vanoda kunatsoona mamwe emaproducts angu, ndine Facebook page yakanzi Ashawa Designs. Then even on my own personal page yakanzi Rose Vambe, ndinowanika zvakare even pa Instagram. Then kune avo vose vanoda mbatya dzangu dzavanenge vaona, ndinotumira neDHL. Ndichiri kuita zvokuti ndinoda kuti zita rangu risasvibe. Ndinonatsopfeka ndotanga ndaratidza munhu, ndoratidza video ndichirongedza zvinhu zvemunhu kuti agoona kuti chinhu chandamuratidza ndicho chaareceive. Nekuti ndakanzwa kuti izvo zvenyu zvemazuva ano izvi vamwe vari kuzopedzisira vareceiva chinhu chisiricho chaakahodha. Saka ini ndinobva ndabvira pakuita video munhu achiratidza nemacolors acho, ndomupfekera chinhu chake ndosila nemacolor neona kuti chinhu changu chatakurwa sei, ndomeka sure kuti chasvika kwachiri kuenda. So far I only have this shop for one reason. Our economy hasn't been all that stable. I've noticed kuti kune vanhu vakawandisa vari kunyura nenyaya yekuda kunzi Ashawa ane mashopu 4, Ashawa ane mashopu 5. I will not give names, but I'm 24 years in this business. Ndichiona kuti vamwe vanhu vanonyurira papi. Vanonyurira pakuda kukura zvakanyanya kunze. Ashawa ane shop ku Vicforce, Ashawa ane shop ku airport. But my expenses shop yeku airport akafana nema expenses shop yepano akafana nema shop. Saka inini ndakazocalculatewo ndikaona from history yema business aiwa munyika muno. We only used to have one barbers, but people used to come all the way from Mutare, Vicforce, and even name it, any city of this country, when wachiya barbers. So I copied from that. Sometimes it's not about having branches, but it's about you kuwanikwa panjimbo munungazi. I receive customers from all over the world. Vanenge vaina address yakanzi Ashawa Design 60 Speak Avenue. So sometimes I want actually to encourage other people. Kuti even if ukanzi business riri kufire, having branches, having shops is not business. Zikanwa pauri and maintain. Business rangu from when I started, ndakatanga ndiri one man band. Then I ended up ndichita subcontract other tailors mandaishandira. Iko zvinezvi I employ full time. Vanhu vandotozati every day they come to work, vanogeza vachiti takuenda kubasa kwaAshawa. Ndine 12 people vandodhila nawo every day. Inini, I think what has made me unique is I've never done zvinoita vamwe vanhu zvokuti nekuti business rakura vanotanga kuita fake fabric. Inini I've maintained pure cotton African printed fabrics. I deal with original fabrics. Everyone who wants an African akauya munomu, my customers, they always tell me kuti tinoramba tichidzoka nenhau yekuti we have maintained quality of fabric. Then my designs, inini I actually designed something first for myself and walk around kana chiri chevanhukadzi.
ndofamba ndonzwa kuti vanhu vanoti kudii ndozochimanufacture chakawanda. I don't just design chinhu chekuti ini pachangu handipfeke. So most tailors and designers vanoita zvezvekungoti chero ndasona chero ndaita a product. So all my products ari muno ukatarisisa or andinoita angu inini. I don't know kana waona futi even my motto inini I've said this fashion is for fashion for those that believe in their uniqueness. And I've also tried to convince my customers to dress the way you want to be addressed. You know, mapfekero aunoita nepauchafamba anofanira kutaura kwawabva kwaunoenda neupenyu hwako. So most of my designs are munomu ndinoti ma decent designs. Chero chikawa chemwana chinofanira kuti mwana iye afile comfortable pane vamwe. You will never bump on a bum short here. You will never bump on a short skirt here. Those are my kind of designs. That's why my business also rakanti kurei kunyanya. Kune vanhu vanoita maroro, VIP, vanhu vanoita ma functions, and also because of the demand of customers ndakustoka ma traditional attires for marimba, mbira dance. Colleges they come to me, especially my college of music, my college did some teachers how to make how to be a teacher in music, how to be a teacher in traditional dance. They come to me. So it was all because I was out there marketing my products. So ndakuita futi traditional way. Then because of the way my shop is now looking, I'm almost like a mini souvenir center of Zimbabwe. Now you can find all the artifacts zvinoenderana neAfrican neZimbabwean culture. Unowana mabheseni edu echiwanhu, bute, mabasketi, ngoma chaidzo, mbira, and anything that you may think of zviri related to African ethnic wear. Unozviwana munomu. So basa rangu iri nekukura kwaro, ma customers akatanga kuchiuya munomu shop ndaapano apa. So I discovered kuti the request of customers dzimwe dzacho zvinhu zvekuti ndanga ndisina kumbobvira ndakazvifungidzira. Saka nenyaya yekuda kuchengetedzawo ma customers angu, I thought of trying to kuti iwe souvenir center because of these zvinhu zvandaibvunzwa nema customers. And also as I grew up in my business, ndakaona zvinhu zvakawanda zvaibvunzwa nema customers kuti ndinotofanira kuti ndizviite wazviwane pano, nekuti ndaizombopedzisira ndakutanga kuchimhanya kotsvaga zvimwe zvinhu. Saka iko zvinezvi ukauya munomu unowana kubvira jewelry yacho yekupfeka, whether uri murume or uri mukadzi, unoiwana mabhidzi unawana. Even for the youth ndakaita come up nema atinoti ma jumpsuits kana kuti ma kilots in African print. Because we are now in summer, I actually realized that I can still make even umbrellas. So there are now umbrellas here, ma bucket hats, murara hats, zvinhu zvese zviri munomu zvinoenderana neAfrican theme yangu yandakatangidza. Hosho dzirimo futi, ngoma chaidzo dzirimo futi, bute chairo. So now nekukura kuri kuitawo business rangu ndakazoona kuti nezvimwe zvino request, because I'm like sort of pa CBD center. Ndakaona kuti even ma tourists chaiwo anopinda muno, vanoda ma lunch bags, vanoda ma money bags, vanoda ma cape chaiwo ari African print. So come to Ashawa Designs and you'll find almost everything. It's almost a one-stop shop as far as African ethnic wear is concerned. As I joined this business field, at first I used to think kuti zvinakana nebasa rese ndezvevanhu vane mazikambani mahombe. I remember very well kuti ndine time yandakainvitewa neZimtrade wachita a workshop
ndakangoti let me just go, but this is not for me. I've attended all the workshops dzinoenderana nema-SMEs. I'm also registered. I also pay my bills ezimura. So ndinoda kuencourage kuti ma-SMEs ngatisatyirei zvimwe zvinhu kure zvinotokukanganisa. For your own information, I was in Netherlands through Zimtrade. I was in Swaziland through Women Affairs. My SME are affiliated kune zvimwe zvinhu zvese zvinoitwa. Ma workshops ese andinoatenda anoitwa nema-ministries edu kana tinenge tine government. Ndinongoencourage kuti dai waattend. I'm now very confident. Handizeze any platform. I can sell to any president because handina chandichachka through trainings dzatinoitiswa nema ministries, nema organizations, nema women groups. So ndinongoda kungoencourage kuti madzimai mukanzwa chinhu svikaiwo muone kuti zvinobatsira sei. My brother, I can walk in any platform and handina chandinofunduka because of all the workshops that Nita go through.